Ndamuka muna sindi kudama faera asina kukanikwa nezvepadera zvokuti yakasvika nani dunhu rese nderedu kana muchikumura mbatya zvinosvika kuno yaifana kuzoya kuno yaifana kuya kuno kuzotongwa kuno saka indakadushaiva kuti zvii zvakaitika ana achaduka dzangu akagumbuka svika kuti ashanga mudzimai wenyu ava kuchichakaitika nai mai mukuru wayo ama mshonga wetu lolake mama richibage mudumbu kati mama tatibage mudumbu here chamaida kuisira mshonga chida chaitika matsamwa angagumbuka kwakuda kuzviuraya vagumburisana nani saka tiudzei mai venyu vanoti vakatsamwa vanokumura mbatya kusara vari marisechi handiti mazvona kutsamwa kuratidza kutsamwa kuye mambo zvisiri kufara nevagari izvo kwanzi ipapo vakaita weti chaiyo yokuratidza kuti ndatsamwa to the last extent vanondozvityira pana mai ava saka vakati hatingadisclose tikatozorifeya kuti sabhuku wedu segamba rakapinda muhondo kare enda unoita kuti nyaya ifambe vai kuno pachipini chekuti vanonzi mhando ina dzichitaurwa nevakataura nyaya yavo ava dzekubisa hembe vari naked vofamba panze masikati vachikunamira varume in general pambao pane bhawa paine bhawa vachikunamira varume ndo ripota kwaitwa nyaya yacho yakamira zvaka ndinoona kuti aya makuna kuna atingaregera akadaro tsamwa zvikufuramira museve ako kutsamwa mambo kunako mumbotsamwa mushonga asiri benzi munhu ari nomozve makamwa mushonga makumura here kana makazokumura mari ko pamwe pamunokumura mune manwa chi because vanhu vari kuti kanosvika kafu handi pane shabhiniri munoita sei kana muri vashabhini aiwa kukurura pasi pamuromo kurura kutsamwa mumba muri kurova munhu munongoti pedza hasha dzangu rikanduremi vakaripota nyaya vanoti incident yazonyanya kuvarwadza ndeyekuti yakabvira mumba mavo baba ivava namai avo baba vanosenza kumabhooster vachini mugadi mene zvavakaita nepakupana mari samakadzi nababa namai ekuti murume aende kubasa hamene zvavakataurirana ava ndokubva vabuda panze nehasha dzavo kusvika vazvikumura ndokuripotwa zvakaita ndizvo vangu amai vavo vane muviri wakaita sei wavo ivava kwanzi muchitoona takadai so baba tafumuka bani saka muri kuti mai makuara nemushonga ndo zvakaitika ira first vakatangira nyanga ndikurondedzere mutibetsere takanetsana asina mari ndaida $2 mukadzi wangu haana kuramba kundipa mari iyi akaenda mubaba tora mari saka pamari iyi papane $1 rimwe rakadambuka ndikati ano ndichinjire ichi
$1 iri rinondinetsa pamalift. Uye akati inoita sei inokwira mariyo indabva ndairama kati aikwira saka munotsvaga mari imwe $1 kupi samwe kunokwereta kuti ndatobuda ndabva ndakanda mari yayo ndakanda mari yandikabuda mukadzi wangu akanditevera panze aindaita Tungandikandira mari shuwa violence but panze papa akabatiwa zvikatombopera zvikatoti zii kati hondo dzaita sei dzapera kuma time zvikutaurwa nevanhu kuti akakurura masikati wanga uri usiku handisiti mweya wakamupinda ndewei akazongobuda panze tiri panze panguva yakaita izvozvo zvikatonishaza ini ndakatoperera kana kubata ndakatadza kozokuti kwaenda namwe mushonga zvokina vanononga kuzotaurawo handi makapura panze nomuida kakurura zvokuti yakatadzana kubatai ndandatorara saka kuti ndakazobva pamubhedha sei ndichaapanza ndichitora mushonga wacho antomboziva kuti mweya rudziwa vakatora mushonga here yakamwa piritsi ayanonhuhwa maningi ayanongoiswa mubageni tozoenda naye kuchipatara kuti vadero kuti mai ava vakabuda panze vakakurura mapiritsi ayanga ari kuseri kwemba kwanga akaviwa nani naiye anditi indasingatongozivi paari ndokwavanotora mapiritsi iyayo saka mapiritsi aya dai akamamwira kuseri kwemba dai akafa but akadai azomwira kwatatiri tichizuva kwakusiri kuda kufa kwakuti kuvhuritsirai vaigoruma munhu anoda kufa ambudzi plus mambo mukazouraira dhorambwe mudaidai kuti murume ati dhora rakadambuka utonomshonga kwaizvi handichaende kubasa kwacho ndakusiya basa saka mundo hamarigata ndizvo mune vana vangani 3 apa makakurura vaive pano vanga varara makazobatwa nani dzibara nemukadzi panext week ndakazopa yeni kuti amava makurura dzadzende dzadzatota makakurura dzatota aiwa nemvura yandaimwa makakurura kuti dzatota kuti makakurura kuti dzatota mainiswa mvura yekumuritseka ndobva dzatota namakurura vaimisa zvimwe zvakawanda ndaisatoziva isu takabhutiraya kubvunza kuti vanorwara here vanodini zvikanzi aiwa kana vatsamwa ndo zvavanoita pamwe pamakambokurura zvaizvaita mai maita sei handisati zvimwe zvinoita kana pasina vanhu vanopikisana navo vacho but chinhu chinoda kungoyambirwa kuti tizoita shungu yekuvatora kuti vauye inhau yekuti zvinhu zvakatoitika nhau yekuti munokori panei manje muchigwira dhora munogaripi shepton bhusai munoshanda kunetwa nei indoshandira muno muchena ndatobva pabasa kuseri muchirinda ivo kokumushando pagutu but mufanira kubatara gastaton inganiwe nemunhu akozofema yakufema chainouraya kuzoti kunwa saka mambo vataura kuti kuzoshuya nacho pavanhu kwakutyisidzirai hachina kumuiwa haisi gastaton Eh. inganiwe nemunhu anenge achigwara kuti musazomutadzira
akachaida ngoti Vanoda varangu kufa anongonzi akazowanikwa after 3 days. akaora Akawanikwa kuti vane. Uchida zurura ungaudzi unotiwa kuti vakubata. Saka makabakwa makorokoti makararama. Hatuna kuti mubhadhara wayo. gudhu Yekushamira vanhu. kana kuti 100 US Kusati kupenga kusatoka. Baba. Amushamira mukururire vanhu. Murume wenyu tu anotofarana. Kusvika ipapo. Because ndiwe anenge achidisipline yake. Zvinhu zvaanofanira kuziva iye. Mama kunodisplay. Makaona mai. Saka tingangeta kukansira yedu tikakutonga. Saka toda wai. Kana kuti mbele. Iyo kasi. mberere Mbele ibodzi. Yokuripisa murandu. Zvapera kaya. inini ndokwanisa kuwana mari next week kunana chitatu 14 days. Saka tapedza nechinda. Imini unogara yananisa. Mwana tsokanisa nezvatobata. But zvinowanika imhepo. Itonya yapa pasi tuoku. Zirikupisa panike pasi tuoku.